Muri yeZimbabwe pane chiitiko chinoitika muZimbabwe chatoona kuti Hopewell ching'ono anoburitsa mashoko akataurwa na Rhodesian Prime Minister Ian Smith aiwa achitsoropodza aiwa Zanu PF. Muri yeZimbabwe kwazovhurwa hombe nekuda kwechiitiko cheaccident yakaitika yemunjanji yetrain yakaitika zuro mauro. Muri yeZimbabwe aiwa mashoko aya makukutu chaiwo chaiwo. Tisati tamboenda mberi nenyaya iyi nokurudzira ibva wasubscriber wolike woturn on the bell icon. Tombosvika mabvisa ndokupa pano paZNews Live. Nekuti Hopewell ching'ono anonyachivhura zvese achiti anoposta mapictures eyamuri kuona muvidhio achiti this is a train accident that happened in Zimbabwe last night and killed the train crew of 3. Achiendera mberi ndobva ati but there is the sad thing from history. The Rhodesian Prime Minister Ian Smith predicted this when he said that ZVAITWA would be so incompetent such that they would stop using trains, saying that they are dangerous due to incompetence. At the time when he said this, it was considered racist, but ZANU-PF doesn't disappoint. It has fulfilled his chilling prediction. Sando mashoko ari kuyachi aburitswa naHopewell ching'ono achiti mashoko ambotaurwa naIan Smith ekuti aiwa ZANU-PF haizokwanisa kuzomaintaina njanji yokuti aiwa rail transport aiwa iri dangerous kana kuti ine mahazards ainopa anoda kuti ange vasingamaintaini achiti aiwa zvakataurwa naIan Smith mashoko aya azokama true. Aiwa muri yeZimbabwe timbotudza mafungiro ako noti udi pamusoro pemashoko aburitswa naHopewell ching'ono. Pinda mucomment section medu utudze mafungiro ako. Aiwa muri yeZimbabwe pakazoshata manje pazoshata nemashoko aya. Chimbotudza mafungiro ako pinda mucomment section medu. Usakanganwa kusubscribe kulike unyotana on the bell icon. Tombosvika mabvisa ndokupa pano paZNews Live.